Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue Ndadiniwa Prayer Group. Genesis chapter number 16 from verse number 3 ndichaverenga musoro weshoko wandati amai ndizvo zvataurwa naMwari here. Ndati nana amai vanogona kukiya kiya, tinana amai vanogona kuronga. Matambudziko mazhinji akaitwa mumamisha ndakaona kuti ana amai ndo vanenge vaisa pressure. Zvakanyanya kubatwa mumamisha ndaana amai vanenge vaisa pressure. Zvakakanganisika mumamisha uchaona kuti amai ndo vakanga vaenda mupressure. Ana amai ndo vanouya neidea sekuti tadii kumbofamba. Ana amai ndo vanouya neidea yekuti hauna hanya nemwana wangu ari kurwara, hausi kumbosumudza musoro, tadii kumboenda kuChipinge. Ana amai ndo vanouya nemazano, tadii kumboedza gwenzi rakadai. Ana amai ndo vanouya nemazano, baba madii kumboenda kuSouth Africa unotsvaga basa. Ana amai kuronga hatimire, tisu tinoita kunge tinoziva, tisu tine maidea asingaperi. Ko baba madii kumboenda kuBulawayo, ndakanzwa kuti ndo kuri kuitira vamwe. Madii kumboenda kwaChiyadzwa, munoswerawo muchitsvaga ngoda. Baba vepanhingi vakauya nebhenzi nezuro. Ana amai kukiya kiya hatirege. Ndauya kuzobvunza umwe mukadzi, ndo zvataurwa naJehovha here? Genesis chapter number 16 verse number 3. Then Sarai, Abraham's wife, took Hagar, a maid, the Egyptian, my God, and gave her to her husband Abraham to be his wife. After Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan. So she went into Hagar and she conceived. And then when she saw that she had conceived, her mistress became despised in her eyes. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko. Bhaibheri rinoti Sara ndokuroorwa nemurume anonzi Abrahamu. Abraham was not just an ordinary man. Abraham akanga akadanwa naMwari, murume weumhare, murume wekutenda, murume aitaurwa naye naMwari every day. Denga raishanyira Abrahamu richikurukura naMwari. Hapana chaiitwa naMwari chisina kuudzwa Abrahamu. Sebhaibheri robva rati dambudziko ndokupinda mumba, mama Sara ndokunonoka kuconceiva. Semama Sara vanonoka kuconceiva, Bhaibheri rinoti vanoenda kumurume, ndo vanoronga idea, ndo vahead of the family. Mai ndo vakuuya netwumazano. My God, chipedza kutaura kudai so, madzimai tofanira kupinda muprayer. Pane mamwe matambudziko atiinawo mudzimba, asi ukada kumatresa ndiwe mai wakatanga nawo. Pane zvakunetsa vana mumba izvezvi, si ukatarisa iwe mai ndiwo wakatanga nawo. Mwana wako mukomana akaramba mukadzi, hamusi involve here amai panyaya idzi? Mwana wako mukomana akasiya mhuri, amai hamusirimi makaronga here? Ko baba pavakazopedzisira vakuSouth Africa vakukanganwai vane small house, hamusirimi makavapa pressure here mukati muZimbabwe zvinhu zvaoma, asi murume mukuru wakangogara wadii waitawo zviri kuita vamwe? Inga vamwe vaperera Joni. Amai, dambudziko ramuri kutinetsa naro iri mangonasi, handimi makaritanga here? Ravo shata mahaya. Pana amai vari kufanira kupinda muprayer, vati Mwari ndibatsirei, Mwari ndibatsirei, ndibatsirei Jehovha, ndibatsirei. Zviri kunetsa mwana wako musikana, hamurimi here amai makasunga Zambia mukanobuda maakuChipinge? Hamusirimi here amai makasunga Zambia mukanoenda pasi pemvura murume asiri kuziva? Hamusirimi here amai makasunga Zambia mukanobuda muri kwaMutoko? Rivashanda kasumukanda mahaya represete mahaya. Bhaibheri rinoti dambudziko rapinda mumba, mama Sara vanofunga zano riakatararavoshata. Dai Mwari vabatsira mudzimai wanhasi, dai Mwari vabatsira mai vanhasi pakuronga zvisina Mwari mukati, pakuronga zvisina Jehovha mukati. Yakaparira Adhamu mugadheni, amai vauya nezano. Yakaparira Adhamu mugadheni, amai vauya nechikafu. Zvamaita izvi mama Ivhi, Jehovha vari kuzviziva here? Zvamaita izvi mama Ivhi, ndo zvataurwa naMwari here? Pane madzimai ari kufanira kutendeuka mangwananani. Ritsikiya mautsuma ndeketererebohaya. Amai, zvamuri kuita mukereke ndo zvakataurwa here naMwari? Mai mufundisi, zvamuri kuita mukereke ndo vision Vision yakapuhwa murume here naMwari? Riandakamusukumandererereboshita. I feel the anointing. I feel the anointing. Matararaboshika mahaya. Bhaibheri rinoti Sera ndokuona makore afamba, ndokuona nguva yafamba, ndokunosumudza musikana webasa waakanga atora kunyika isingatofarirwe naMwari, ndokunomusumudza musikana webasa akanga achinzi she was an Egyptian, ndokuuya naye pane murume akati, tarira makore afamba, tarira ina handisi kuzvara, tora musikana webasa urare naye. Riandarararaboshita. Pandakapaverenga ndakati, Mwari tibatsirei semadzimai. Tinogona kuronga asi tichironga dondo, tinogona kuronga asi tichiburitsa varume pamafishe, tinogona kuronga tichiburitsa mhuri pamafishe, tinogona kuronga tichiburitsa zvakataurwa naMwari. Dai Mwari vatibatsira. Chauka kwawakabva, paurapa hausi involved, pamarriage yemwana hausi involved, pakurambwa kwemwana hausi involved, pakutambura kwevaroora hausi involved, kuparara kwekereke hausi involved. Riandararaboshika mahaya mauteteriatereraboshata. Bhaibheri rangu rinota ndokutora Haga, ndokuenda naye, ndokunomumisa pamberi paAbhurahama. Nyambisirwa mupfungwa dzaAbhurahama, haana kumbobvira akazvifunga zvekuti dai ndatora musikana webasa, nekuti Mwari vaigara vakataura naye. Influence yenyama imudzinza, influence yenyama imumarriage, influence yenyama imukereke, influence yenyama ipavision, iyo influence ina Mwari mukati here? Ndo zvataurwa naJehovha here, mama Ivi? Ndo zvataurwa naJehovha here, mama Sera? Bhaibheri rinoti ndokutora Haga, ndokuenda naye pamberi paAbhurahama. Akati, tarira munguva yafamba, wachembera usina rudzi. Ndimi maakuziva zverudzi nhasi, amai. Ndimi maakuziva kuti kwamatimbire kunoda kukurwa padzinza. Ndimi maakuziva zverudzi here nhasi, amai? Mukati, tarira makore afamba, hauna chinoverengeka, hauna mwana. Dai warara nehouse girl, urare nemusikana webasa akuitire mwana. Bhaibheri rinota Abrahamu anotomboda kuramba-ramba, asi mama Sera vanoramba vakamira. Pana ana amai vandiri kuona makaendesa varume kudzin'anga, pana ana amai vandiri kuona makaendesa varume pasi pemvura, pana ana amai vandiri kuona makatinha varume vakaenda Joni, pana ana amai vandiri kuona vakatinha varume vakapedzisira vabata zvikwambo nekuda kwekuti haana kudhiraivha mota, vakatinha varume vakapedzisira vabata singa vacho nekuda kwekuti haasi kuuya nechingwa kumba, vakatinha varume vakapedzisira vabata singa vacho nekuda kwecompetition nababa vari panext door. Ndo zvataurwa naMwari here izvamai zvamuri kuenda nazvo kuna Abrahama? Ndo zvataurwa naMwari here, asikana, zvamuri kuenda nazvo here? Abosvika mautara masikati ano, dai Mwari vatibatsire. Masikati ano pana amai vari kufanira kupinda mupre, mutange kuridza mhere, mutange kuungudza kuti, Mwari waAbrahama, ndiwanireiwo nyasha. Ishumairi auya uyu akanga asiri mumaplani aMwari. Ishumairi auya uyu Mwari vakanga vasina kumutarisira. Jehovha anoti avepo zvake, asi maplans angu ari kuna Isaki. Riandarararabosita mahaya mauterererevosika mautererebohasha. Mabatiro amaita nhumbu yamai, ndo zvakataurwa naMwari here? Mauterererevosika mahaya. Pana ana amai vandouya kuzoencourage, ngatidzokerei muprayer, titi, Mwari tigonesei. Bhaibheri rinota Abrahamu ndokupinda muimba yaAgai. Agai ndokunonga pamuviri. Agai anonga pamuviri, anozvara mwana anonzi Abraham, Ishmaeri. Pati azvara mwana anonzi Ishmaeri, nerimwe ramazuva Sera anotanga zvekare kunetsa, oti, mukadzi wako akundivhairira, mukadzi wako haachandionese chinhu, mukadzi wako haachandirespekta. Akukangana kuti ndiye akamuudza ipapo. Pane vana vari kunetsa, amai, makanganwa kwamakavawana, pasi pemvura kwamakavawana, kumaninga kwamakavawana. Makuti vana ava havanditeerere, makanganwa kwamakavawana. Ndo zvakanga zvataurwa naJehovha here? Nhasi muri kuchema naMwari nababa varovera Joni, makanganwa kuti ndimi makavapusha. Muri kuchema nababa varovera Bulawayo, makanganwa kuti ndimi makavapusha. Ndo zvakanga zvataurwa here naJehovha? Pana ana amai vari kufanira kutendeuka. Rianda. Riandarararaboshikiya mauta rivakatererereboshita. Makati baba avo vakapusa kamai, havagone kutsvaga mari. Nhasi vakuigirai chikwambo mumba, mhuri yese yapera kuti fuo. Ndo zvakanga zvataurwa here naJehovha amai? Ko makapushira baba kuti vaende uko? Ndo kwakanga kwataurwa naJehovha here? Yamaita iyi amai, zvakataurwa naJehovha here? Ndo zvakarehwa naJehovha here kuti muite? Rivoshatararavoshika materererevosviki yamahaya. Vamwe makabvisa varume pamavhizhi nekuda kwekukanga mazai. Vamwe makabvisa varume pamavhizhi nekuda kwetunonaka. Vamwe makabvisa varume pamavhizhi. Ndo zvakataurwa here naJehovha amai? Bhaibheri rinoti Ishumairi apo Sera akanga asingachafari. Ishumairi azvarwa, Sera haana kufara nazvo. Anodzokera kuna Abrahama, anoti dzinga mudzimai wako. Ana amai takazara neconfusion. Dai tambopinda muprayer masikati anasi. Confusion yakazara patiri ana amai. Dai tambopinda muprayer masikati anasi. Tiende pamberi paMwari titsvake nyasha. Mamwe masolution atinoti kuziva, tiri kupinza mhuri musango. Mamwe masolution atinoti kuziva, tiri kupinza mhuri mushikwambo. Mamwe masolution atinoti kuziva, tiri kupinza vana munhamo. Atidzokerei pamberi pamwe riatararaboshikiya mauta. I feel like praying. I feel like gathering every woman in Zimbabwe. Let's go and correct our errors in prayer. I feel like gathering the Sarahs of today. Let's go and in prayer and correct our mistakes. Akauya kwete nekuda kwaAbraham, akauya nekuda kwako iwe Sarah. Eraboshika mautararaboshita. Akanga ati akupe Mwari here Mwari? Vakanga vati vazvitadze here Mwari nhai Sarah? Mwari vakanga vati hazvichabvire here nhai Sarah? Vakanga vati mwana harapike here uyo zvamakaenda kuChipinge? Vakanga vati mwana harooreke here uyo zvamakaenda kuMozambique? Eraboshika mautetererabosa. Namai ngatipindei muprayer. Tauraya dzinza, tauraya misha, tauraya makereke, tauraya madestiny evana. Riandararaboshika.